Asimfunga oti kana oti apana wanomboenda ini manje toripo andina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV negative andina kwanoenda nakenza kana shuga asingonesochekwa vanoda beef pandikakuwara gumbo hacha gona kufamba saka gumbo rangu rikurwadza saka ndina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV usanditemitoma sevra munokana muguva pamusoro pekofini kuti musamukirwa nemushakavu kana afa pane maquestion ndoda kutenda mwari akatisa tose panyika kaita kuti ndinzi maskilsembe gospelsandisa boston ndototenda vabereki vasinoita dia yeabortion maschool chero maiti handina mwana anoputa fodgamai chero ndaita terere mukadzi asana kukura ndiri ofen chero ndisinaenda kuchikoro asi ndikaenda kuzvikoro ndistaita kuti flyover yakuna sekero vanhu vese vanenge vachibva kuchitungwiza vakura vakabata mino tiri mudiki hama dzedu dzainditi ndiri raf ndikambotuka mbuya vangu ndikadhosika gogo muri mudhafu mukadakudza baba vako ndavaisraeri mubva muchikafu ndikambopisa keshi ndine 4 years and a half anotongerwa death sentence ndakatongerwa death paragraph hanza kusina maskiri kufungwa ndoenda kupi usanitsvage muna first street handisikapupi mazuva ndakushandisa hochekoche kwete rime sikakana tifungwa ndopera handisi airtime ndiri mudhara kunge munhu akaroora mai vako andina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV negative andina kwanoenda nakenza kana shuga asingonesochekwa vanoda beef pandikakuwara gumbo hacha gona kufamba saka gumbo rangu rikurwadza saka ndina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV asekuru ndinowachisa kunge omo tsonga imoya haimbe neutakataka sadoimba nemuromo handisi frango slomo handite zvekutamba hapana kana mwana wandotya chero mukazviramba muri kutaura nemunhu hamusi kuona kunge private number handiterere music yakatonhora nzeve dzangu hadzina juice ndikambodzima redhiyo yangu kuti ndisanyaudzwe vamwe vapana vanobohwa vafano veurban groups handina basa nezvebudget kwedha report kana sport chandofarira chete patv dzingori bad news kunzi pane bhomba raputika vanhu taza vachiti since pane chikoro chabatira moto zvokuti vanhu vatadza kupfiritsa kunzi pane ndege yadonha vanhu vacho vari kushayikwa asi kana zvikaitikira kure handiende patv nekurumidza asi kana zvaitikira padhuze ndizvo zvinonakidza ndofarira kuona vanhu vachifidza ndizvo zvinonakidza ende hapana anondirambidza ndiri kuziva zvandiri kuita handina nguva yekuryesa tino mudondo chero katsamwa asi dambokonfesa ndindikatora D500 yako ndikanaitengesa andina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV negative andina kwanoenda nakenza kana shuga asingonesochekwa vanoda beef pandikakuwara gumbo hacha gona kufamba saka gumbo rangu rikurwadza saka ndina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV negative ndakaoma ndinonama mvura kunge moto zvekuti inobva yadzikama yobva yaoma chopchop manga musiri kundiona kunge trouser remunhu anoverenga news kana kalebhu dzakapfekwa nemunhu anotengesa mutakshop inini hapana nondikunda ndizoti music yangu inonzi chii asi kana isiri hip hop iitei thigh hop masongs mangana ndikanzwa anenge achiziva skiri kushaya zvekuimba here madii kumboimba zvebhaibhiri mina munzwe mese muri vafana kwandiri ende hatina kana competition chero makati mune mazhet muri vafana vanhu vadiki mubhasi munobhadhira mahalf ticket vamwe vanenge vachitiimba vachiti varoda zvehondo kana uchida beef yautore zvese nemazondo ndoziva pfungwa dzako zvauri kufunga kuti uri papi kana muchiti uri papa handisi kukutuka kuti uri kambwa kadiki kana muchida nezvangu ye muri 3 kunge mafriki ndokuita nge 7 days nekuti muri wiki kana kukandai kumupedza namonge hembe dzekumozambiki muri vanhu vadiki ya pamusic andina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV negative andina kwanoenda nakenza kana shuga asingonesochekwa vanoda beef pandikakuwara gumbo hacha gona kufamba saka gumbo rangu rikurwadza saka ndina kwanoenda ndimunotopenda netwese zvakaitika ndiri HIV negative mazuva ano vanhu vandakubhiga vashoma TBA Genga Bandits na Nox eni ndoswika mwari yakatisika tose pamwana ndifukota nebasa